dzidzamani vakuru vedare. Iwe nchibva nekumbare. Mukoma tine zvatoda kumbokubvunza iwo 1 or 2 handidya. Tiri kunzwa kuti tarasikirwa isusu negamba rezindanzo. Mukomana iye anoitwa Soldier Love handidya. Saka toda kuti mumbotiudzawo mukomana wanga akamira sei, ndii munobvawo kumbaro. Imana muona chimdara tinopa fair ndakaremerwa mdara maizi ndaba ndakatambira shoko nezuro Deepers aizi ndichitozoona pasocial media ona mwana ambozvibhilivha zvinhu zvakadaro zvaitika aizi ndatomuka mona asingati hama rega nditomunobvunza mafiya namudhara mana mudhara ifeya iri aizi nditozonza hama yemukomana akuna but kona kuti ndoda kungotaura kuti kumhuri yeZimbabwe aizi nesuwe mazindanzo artist tasara tikuimba tiri kumbilezi aizi zvopa feya chaicho zvoona mwangu tarasikirwa aizi uziona kuti chii mnationa nezvanorasta is not just an artist waiziva but he was a teacher waiziva wonzokatariswa kuti pana Sauro rasta pakabuda maartist akawanda chama exactly ipapo uyedi kuti imi makamboshandawo naye futi pane maweeks amukamboita mese ameno zvakafamba sei. Ona Sauro rasta munaisa rwadziwa nekuti Sauro fana ukatariswa kuti even mamwe mapatani vafana vakawanda jamani vakabuda muna Sauro waiziva vamwe macollaborations takatosvika pakuita nemacollaborations exactly zvakasinei nekuti tarowa masi mari kana kuti chichichichi taitongoti pamwe maybe hazvitoitike pasina mari yekudaro exactly paje mukomana inini ndakasvika ndikamupa approach yangu ndandoimbawo ndanaitirwa neartchange todai nekudai but ukatariswa kuti Sauro inini ndichiita necollaboration asi takatosvika time yekuti takaenderwa nemagetsi chinhu chisati chaitwa chisati chapera waiziva but Sauro kuti do you love waiziva mwangu kuti akatozouya rimwe zuva kuma12 o'clock tatomufona achiti amufela magetsi aripo waiziva mukomana akadhiraivha motikari yake waiziva akatoya kubet company nana Jeezy chichi waiziva akatosvika Jeezy producer akatorara akatoti Jeezy Sauro auya Jeezy waiziva vhura door Jeezy akatomboda kuti chii Jeezy akavhura door waiziva tikapedzisa collaborate zvakanaka waiziva ndakatozoti ndichitonetsa ndichiti mukoma wangu ipapa patina mazuva tinotiite vhidhiyo akati aiwa vhidhiyo mufana ukaisi nyaya tsvagamana nokushuta chii ane quality toite chii exactly saka right izvozvo tikunzwa tingoti titi muchidimbu mukoma pane zvada kubvunza pane vamwewo vafana kana vamwewo hameno vakutoposta mumasocial media vachikanda masongs vachikanda a lot of zvinhu zvavari kuposta on social media. What do you say about that? Kana jaji yekuti chaiya start on power kuimba waiziva ona chimwangu vanhu tichitakabatika ungati kutamba hazvinosiyani kutamba nenduo yamai jamani waiziva iwewo tiwafiro waiziva mwangu kumhanya unoimba mana waiziva mwangu mbiri tozotoida waiziva but zvimwe zvinhu we must respect waiziva mwangu exactly kana jaji yekuti vachitatoimba waiziva but umhanya kuti waiziva but situtorwadziwa kana time yekuti tinzi chapinoma today zvika tichirooma mumaweeks edu jamani asinei nechii zvinhu zviri kutorema jamani waiziva ona tikada tichitaura muchidimbu waiziva tichiti gagaga chendandotaura ndeti Sauro isakwadziwa ainga nelove yekusumudza zvindanzo ainga nelove yekusumudza munhu wese ndo zvauri kutaura iwo uchitaurisa kuti anga ari munhu wevanhu so not one of the artists itaiganakwira pastage ane kombi exactly saka tichitarisa isusu zimdanzo pane here waungafungidzirwa kuti maybe he could replace kuti place ainga nemukomana uyu anokwanisa kuitawo something zvinokwanisa kufadza vanhu unodza kuti mukutaura mukudaro pane pamwe ndonoti ndada kushora kana kuti ndikutaura ndikujaja kuti ikunda vanhu vese kana kuchichira exactly but usaiti kwangu zvangu Soldier Love ikona waiziva right aiwa wairova zvokuti tizoti taitokopawo manotsi waiziva kutamba takopa kumanotsi waiziva bhozi nyange zvaaitaura zviro zvekuti andinyore kana kuchichi unofunga kuti amai fesu yaisanyora mabhozi mafea right waiziva fesu yaisanyora masina waiziva zvandakazvionera ini zvoti yakunopinda mustudio titotangoguzura sooriginal plus munhu utoona kuti Sauro music yange yampinda mublood waiziva zvoti anga kutonge mushini wemusic airita aita kurutsa music waiziva chaizvo taigona kuti angozoti dhimlere oteni ndomunenera vangutidza vangudzaita imba vachazviridza
exactly right ndichaita yese waize right yaito pina ndaka waize mwangu aikasika kubata yo saka unoona kuti chi aiwa tarasikirwa rasta aiwa tinopa kutenda mudhara nenguva yenyama chipawo andika tosvika pakuru wangoma waiziva titodzoma advised ano mfana ukadai exactly mfana wangu kuona mamanagers auya achidai nekudai ichasoa thanks to aiwa tapa kutenda dizamani vakuru vedha anditi aya tochema tine tariro kusvikawo pakasvika nemurume kuvavarirawo kuti vanhu vaize bozi kuti entertainment industry isazofe aiwa ndizvozvo mukoma mova nenguva yakanaka yamani killer T big up silent killer mwana mparadzi angokata savakani anditi